kana tichipa minda ngatidzokere kuvagari kuzvizvarwa, kana tichiita mapolicies ngatidzokere kuzvizvarwa, kana tichienda mberi neleadership ngatidzokere kuzvizvarwa. Citizens at the center. Why are we saying this? The liberation struggle was won and fought by the citizens. Democratization in Zimbabwe is going to be achieved by citizens. Change in Zimbabwe is going to be achieved by citizens. No, if you want this Zigaro, Triple C is not your home. In the Ugaro, Munwese is a change soldier. Munwese is a change champion. Munwese is an active member. Tata Triple C Tata. Tata Triple C Tata. Shinotakata vaya taipeka nguo tsukuka vafunga kuti simba riri munguo. Tikati regatisire vanoda zvongopamba zvisiri zvavo, tikati torai. Tikati nezita ratsvangirai tinorida, tikati torai. Tikati kumusha kwatsvangirai kubhoera tinokuda, tikati torai. Tikati nepachanza tinopara, tikati hachina simba chanza chakatadza kubata zano, takuya nechigunwe chine simba chiri kupedza nyaya. One time, one time, one time, one time, one time, one time. Unofarira kungotamba neZANU-PF. Unofunga ZANU-PF muramu. Wodya mari yeZANU unofunga tunoramba wakadaro. Isu takati ZANU-PF igame rebhora. Imi muri timu yebhora, isu tiri timu yebhora. Tinotamba bhora tichiremekedzana. Asi hatidi unoya achitambirako mumwe nekuba maplayers omumwe nekutenga vamwe vakatengwa. Endai henyu. Isu hatitengeki. You can never cut us. You can never buy us. Akauya achitaura izvezve toda GNU. Ndikati nzwai, hatitauri zveGNU ike zvino, handei kuma-elections. Anodikwa nemunhu wese ndiye anoenda pamberi, asina kudikwa operekedza vamwe. Either as opposition or vanhu vabatana vachienda mberi. But for now, no GNU. We want to be clear about where we are going. All we want is my reforms. And hatisi kuzopinda kunyengerwa futi zvatakamboitwa mareforms anenge aripo munyika muno. Nyika isi yeZANU-PF, nyika isi yeMnangagwa, nyika isi yemunhu, nyika ndedu tose, iwe neni. So we have to force them. Triple C. Triple C yauya neuchi. Ndakaona pandandiri kuMount Darwin. Chembere dzine dzakangoisa zvigunwe mudenga. Ndakaona pandandiri kuLupane iminwe pezulo. Iminwe pezulo. Kwese nyika yose yawirirana kuti taakuda shanduko, taakuda change. Saka ndinokutenda nekugamuchira donzo reTriple C. Triple C zvinoreva uchi. Triple C zvinoreva mufaro. Triple C zvinoreva mabasa. Triple C zvinoreva maindastri kuvhurwa. Triple C zvinoreva kuti chingopinda mirai muone mainvestor anouya muno. Ndava isu tine mutauro unodikwa, the language that attracts investors. And also we have policies that are able to magnify our country. Pana nenhare. Hamuna kuona here tiri mu-inclusive. Maserofoni anga asingadhuri here. Masimukadzi anga asipoka. Handitike zvinongo achakachaka. Nokutendai, nokusapota, tinokutendai. Triple C tichagadzira leadership yatinayo is a caretaker leadership. Tichadzoka kwamuri. Ndava chinhu chevanhu. Vamwe vanoti chinhu chedu, ichi ndechema-citizens. Tachipa kwamuri, tadzorera chinhu kwamuri. Machigamuchira here ma-citizens. I want contract is any as you could not make a magic come to our citizens.
Handichatauri zvakawanda. Tichauya is a citizen movement. Tiri kuchinja culture ya leadership. Vari kuda kuita ma-MP nemakanzura. Ukange uchida zvema-stands uya hausiwo musha wako. Kana uchida zvokubira vanhu uya hausiri musha wako. Vanodaenda kuparliament kunorara uya hausiri musha wako. Three things are important if you want to be a member of the Triple C. Number one, are you loyal to our God, the Creator? Do you fear and love God? Number two, are you loyal to your country, Zimbabwe? Do you love it and do you protect its resources and its property? Number three, are you loyal to the cause for change? And are you committed and dedicated to cause yoyo? Those are the triple loyalties. Kana uchida kuwa mwana we Triple C, the citizens movement. Tiripa apisenyika. Vazhinji manzwa neurova handizve. Vamwe hamuna kumbotomboshanda kana muupenyu hwenyu handizve. Vamwe havatombozivi kuti chinonzi pay slip chii handizve. Vamwe havana kutomboziva chikura kana kuona labor handizve. Vamwe havasati vakambovhura kana bank account handizve. Asi mukazviona unonzwa vakanga varipo for the past 42 years. Vachiti kwanzi 20 chakadeno ndendiripo. Unombovapo uchitei. We don't want decorations in Africa and Zimbabwe. We want a leader. Unenga uripo asi uri ku opposition. Ndovanzwa zvangu achitaura. Hakuna izvozvo. Haapindi. Hakuna hapindi. Ukangoona kuti haapindi ndapinda. Upo mai ndopinda. Munondibvumidza here kupinda? Munondibvumidza here kupinda? Iwe hako umira ipapo uchiti haapindi, haapindi. Ndinomupinda. Ndakamboti bhuruwa yanga ari pamberi asi Mutare munenge munonezei. Aiwa zvirovere maoko Mutare. Munozviziva here kuti munyika medu maita dambudziko hamawe? Dambudzo raita munyika ndo rimwe chete. Rokuti hurumende ndo iri kudzvara ruvengo, ndo iri kudzvara kupokana, ndo iri kudzvara mhirizhonga, ndo iri kudzvara kusawirirana kwenyika yedu yose. Ndokubva ndabvunza ndikati koseiko muchidadaka? Makaona madzibaba mukomana wedu akarohwa muHarare, ndakamushanyira nezuro kuhospitari. Ndomuti kochii chakaita zikazi vanhu vasina uniform yemapurisa vakangondigarira ndobva vatanga kundirova vachiti sei uchida kuzviita maningi ndaa. Chakandinetsa ndechekuti ZBC nama-national institutions have the audacity to spew out propaganda and falsehood. What caused the genocide in Rwanda is none other than the mouthpieces of the state. ZBC chenjererayo kukanganisa nyika ino muchiunza gwakava neruvengo isati gakava musanyebera vanhu. Taurai chokwadi, tinokubhadharai mari kutaura chokwadi. Makaona akarohwa musana wesoyo asi akandishamisa kwanzi president ndoda kutobuda zvezvi ndiende kwa Mutare. Ndikati kunei? Ndikati kune musangano. Ndikati kweunombenda kumusangano wese mari unombewanepo? Zvikanzi chini ndoshandisa mari yangu kuguruve kwandinogara, ndinotengesa zvandinorima kusanganisira mavheji. Asi ini ndakabheja neupenyu, ndakabheja nemwoyo, ndakabheja nezvose zvandinazvo. That's why I'm committed to change. Newe ita samadzibaba, committed to change. Ita samadzibaba, ita samadzibaba pauri ipapo.
I'm not happy. Andifari neviolence iri kusumuka takaluza mpana anonzi Mponeni mwe. Ndakanomuvika was so pain. Ndasvika kumusha kwake kufungu. Baba vangu Mponeni mwe ndo branch chairperson weYellow. I was pain. But chakandirwadza ndechekuti they simple and a humble family. Irungoda kuti munyika medu demawani warugare rwakanaka. Zvakarwirwa nana vachitepo, zvakarwirwa nana Tongogara, zvakarwirwa nevakafira nyika ino, ndo zvatakunozadzisa. Nguva nenguva ndinonzwa izwi munzeve rinotaura Chamisa woye, ona chitanda chakaputswa, ona chitanda chakavhunwa, famba nenyaya yerusununguko, famba nenyaya yeshanduko, zadzisa zvatakafira, kunyadzonya uko, kuchimoyo uko, zadzisa zvatakafira, shanduko iuye muZimbabwe, vanhu vagute muZimbabwe, vanhu vagare zvakanaka muZimbabwe. Saka violence chandoda ngokuudzai ndechekuti musavhunduka. Timona ariende nyore, asi ukaona roita mhirizhonga nemheremhere kutama kwaro, harirambi riripo dhimoni remhirizhonga rinotobuda chete. Ende toda kukuudzai ari kurwa nemunhu akabata nyasha. Handina bakato kana museve, ndinonamata Jesu, ndiye ndinotenda. Handina pfuti, handina museve, handina chandinacho. Jesus. Ndakuona tunosvika ku. Change is coming. Shanduko ari kuuya muZimbabwe. Mukatarisa izvozvi vatanga kuita zvemabhesi, asi zvamuri kuita zvamusikuona here kuti muri kukanganisa nyika. Hakuna munhu akambogara nokusingaperi we. Hitler akamboita mbiri we akaenda. Idi akamboita mbiri we akaenda. Idi wewe chausati waita mbiri we uchaenda. That's the nature of life. Don't abuse power. Don't abuse responsibility. Vatungamirizi vakuti mombe kuronzera kama wakaringanzira. Kwete kutarisa mugaba uchidambura munyatso wenyika, uchidambura munyatso wemombe. Vanhu vanokubvunza kuti dzora mombe yedu unoti chii mangwana. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Isu muhurumende yedu iri kuuya manje manje. Hakuna mpurisa acharowa munhu nenyaya yematongerwo enyika. Muhurumende yedu iri kuuya, vanhu veZANU-PF kana vachida kudemonstrata, vachida kuwedzerwa zvavanoda, tichavaperekedza nemadrum majorisi vachiridzirwa mabhoso kusvika vauya paofisi yangu ndovaadhiresa. Munodei, tokupai zvamunoda, nyika yoenda mberi. Kwete kurova vanhu. Mazviona kuti munyika medu zvese zvanetsa. Kana ari magetsi anongagara achena, kana ari mvura vamwe havatozive kuti kune mvura inowanikwa kupi. Zvibhorani zvatevera mumadhorobha. Kare taiziva kuti zvibhorani ndezvekumusha, asi tiri kuona kuzvibhorani zvauya. Iri nyaya yehuni taiziva kuti kana uchida chiutsi unoenda kumusha, asi tinoona kuti huni dzauya mudhorobha. Tiri kuona the ruralization of the dhorobha and the dhorobharization of the rural. Nani nevaripa zvinondoda kukutaurirai kuti ndopinda here,
topinda here, topinda here, topinda here, topinda here, topinda here, topinda here. Imi mujandi nyengera nikapinda nemusingapindwe imi. Thank you, Manikalend. Thank you. Saka nyaya upfumi ndichatara nezvayo manje Patrick ngandibate nyaya yema elections. Munozviziva kuti patakaenda kuhondo, hondo yanga iri yemwana wemuZimbabwe. Hondo yanga iri kutiwa one man one vote, one woman one vote. But mukatarisa pazvava vote ke zvinozviya kurovesa vanhu chavakafira hapachina. Toda kudzokera kuti patikuenda kunovhota, vote must count. Vangani venyu vakanyoresa kuvhota ndimboona neruoko? Aiwa, asina kunyoresa usasumudza dzako, vakanyoresa kuvhota ndimboona neruoko. Zvirore maoko. Thank you. Thank you. Apo pare mota. Apo pare mota. Ndopanda kuda kunogara apo pare mota. Thank you. Now, vazhinji vanotaura kuti isu hatiende kunovhota nokuti hazvina zvazvinochinja. Vamwe vanoti takambovhota hazvina zvazvakabatsira takabirwa. Vamwe ndo vanotaura vachiti haiwa zano inongobira icharamba iripo. Rega ndikuudzei, usaremerwa nekunomira paqueue one day kuti upedze matambudziko enyika enguva yose. Asi ndinokuonai vazhinji munonomira ma4 hours, ma5 hours pamapassport, munomira ma4 hours, ma5 hours pazupuko. Why don't we go into the queue to end all other queues? Topedza nyaya, mopinza mukomana wechidiki, ndoro wabasa, nyika yoenda mberi, mufaro wozara munyika. Inyikai, isu kungosumudza foni ko. Hello? We want investment in Zimbabwe. Vakambozwa chirungu chacho. Dola votu yakauya natsvangirai. Dola votu yakauya natsvangirai. Hamuna kuzviona here? Bari chinzwai kana muchida dola votu kuti uye inouya sei? Kana muchida kuti dola votu iye inouya sei? Chinounza dola votu, toda kudzora nyaya yepatanga tiri, togadzira kunonyoresa kuvhota, togadzira kuti munhu wese abude. Ndoda kuti kana ari mwana musaregera akadaro kana asina kunyoresa kuvhota. Vari baba nyimai, ari mai nyimai, nyimai sadza kana asingadi kunyoresa kuvhota. Vamwe vobvunza kuti tinopa budera pane Zeki. Aiwa, Zeki takagara tazviona. Zeki is supposed to be a national institution. Zeki inofana kurana ma-elections zviri proper and zviri fair. Takaona nechakatanga ndochakachenjedza. Ndakanyorera vakuru veSADC, ndakanyorera vakuru vekune dzimwe nyika including United Nations. Ndikavaudza kuti 2023 hatisi kuzopinda kana pasina United Nations, pasina ma-conditions, pasina nyaya yekuti awina.
vamuvota saka mupindere aiwaka election munyika muno inoitwa chete nesu tiripo tawirirana kukanya urangana hakuna anogerwa asipo kana uchida kuti undigere tofanange tichitorapo it takes two to tango tisoridzive nyika kana pasina triple C nyika haina kukwana ike zvino mukoma munangagwa muri kufamba nebhazi rahafu nenyaya yekuti hafu haipo ndo yatinayo ka triple C iyo ndo nyika kaiyo onai kanyika iyo mune nzara here hamuna mabasa here hamuna mari here munoda nyika yakanaka here ZANU-PF yatadza here aiwa ndimbonza ndati ZANU-PF yatadza here tonyoresa kuvhota tonyoresa kuvhota Thank you. Thank you. I thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Amen. Tiri kuda kusarudza pama elections ari kuuya. Toda kuona ma MP anobva muwanhu, makansela anobva muwanhu. Handizve zvirovere maoko madadisa Mutare. Mono Manikalen. Ukaona muchizadza stadium musina kana kupuwa kana chunhu zviroverere maoko. We love you, Manikalen. Thank you very much. Thank you. Imakomana yamadroni chidzisa yamadroni enyaya. Maakutitadzisa basa. A new great Zimbabwe! A new great Zimbabwe! Notenda majournalists anenge achita basa rawo, tinotenda nebasa iroro. Ndoda kutaura pano nokuti hatingasweri tiri muno. Ndataura ndikati nema-elections ari kuuya muno maMutare. Tiri kuvhotera makansela na MP. Tokumbira kuti mutipo vote pa 26 March nemusi weSaturday inouya muri kunovhota here kunodzorera munhu akabviswa zviri pamutemo. Pamutemo uyai pano tinzwe.
Regai Tsunga, one of our very, very powerful members of parliament, Tsunga, Argupi Tsunga, Regai. We are Kuno, Regai Tsunga, Nawamseami. Ujiri kumanya hekona. Akusi kumanya kutsvaga pawa here. Aiwa tinotenda uyai Vatsunga. Thank you. Ava muri kuvaonaka. Basa rangu sabhishopi we-CCC. Kufamba ndichidyisa chirayiro nokuzodza vaungamiri. Madhikoni ebasa. Ava muno musakubva. Muno muchikangadanga mvura. Pana Prosper Chapiwa Mzemi muno mvotera here. Toenda kumtasa South. Kuna Regai Tsunga muno mvotera here. Tinotenda Wasuma ndinobonga. Thank you for the vote. Thank you. Takudzoka kana takuita celebration. Ndoda kuti dzoke muno. Ndichatanga na Vatsunga. Mongotaurawo mashoko okungotenda vanhu nokuvakwazisa nezvamuri kuvataurira nokuti kuparliament we want members of parliament of excellence, vanhu vanoenda kunodebata maissues, people who are accountable, available, accessible. Dzidzaiwo pandiri, ini ndandiri MP, chandinoziva ndechekuti ndapinda muya pandaingosumuka ndaiona mukoma Mnangagwa nezanu vachingwenda. Ndozvamunofana kuita kana muri muya. Itai nyuchi dzinoruma on issues, on ideas, on representing my constituents enyu. Makansela soderai padhuze Vatsunga. A new great Zimbabwe. Mazvita henyu ndoda kutenda president nemukana uno watipa, mukana wavo watipa nguva yekuti titaure zvishoma-shoma. President, tinoda kutenda ine basa rakanaka ramuri kuita. Tiri kuzviona nyika yese muri kutenderera yellow yabata ushe muno muZimbabwe. Tinoda kukuzivisai president kuti Mutare South yagadzirira by-election yemusi wa26 March, and tiri kukuvimbisai kuti vanhu vedu vachavhota zvine mutsindo. Ndoda kutendai Mutare South, muri kwere uko? Ndoda kutendai chaizvo, ngativhotei tese. Vasina kunyoresa kuvhota tonyoresa kuvhota kuti 2023 tipedzise masports. Ndoda kutendai chaizvo president. Tinotenda Vamseami, quick. Yellow. Yellow. Chizinoruma yellow. Majita utungamiriri wese uri pano maconstituency akasiyana. The leadership yechikangadanga mvura, the leadership yemastakeholders ari pakati pedu. Tinoda kupa mukana uno kutenda the president of the yellow movement, Advocate Nelson Chamisa, kutipa mukana uno kuti titaure pamberi penyu tiri macandidates akamirira chikangadanga mvura neMutare South. Chiziviso nekutenda kwatinoita kwamuri ndekwekuti tichamirira zvido zvevanhu, tichamirira kudzvanyirirwa kwevanhu, tichiburitsa pachena, tichamirira zvishuwo zvevanhu zvine chekuita nedevelopment kuti zvinge zvichizikanwa pasi rese, zvichizikanwa zvichitaurwa nezvazvo muparliament. Apo panodzvanyirirwa vanhu tichataura nekuda kwokudzvanyirirwa vanhu, tichimirira vanhu
kuti vasimbe vachiziva zvinhu zvavo. Mwari akuchengetei misi nenguva. Ndinotenda the president for this opportunity. Ndinokumbira kuti titsigire makanselas edu neuwepo huripo wetimu yese iri pano. Chikanga Mvura, Mutasa South, Mutare Central, Makoni North, Nyanga North, Chipinge Central, Mwashuma. Wakwana. Ndoda kutenda nguva ndo yatiperera, mvura yakuda kuuya, makansela munoaziva. Ndiri kukumbira kuti muvotere makansela edu ese neuwandu hwawo ari pano akaitwa recalled kune gaps, and I wish you well. Tinotenda munovagamuchira here? Muri kuvavotera here? Thank you Mutare, thank you Manicaland, God bless you. Thank you very much. Vedwere gandi pedzise ndichitaura nyaya Manicaland. What is in it for you? Manicaland chija munofana kutarisira pa change iri kuuya. Chokutanga inyaya yeupfumi, chokutanga inyaya yediamond. Munozviziva here kuti muno Manicaland manga mune diamond asi chabuda hapana. Makaona zvakaitika pachiadzwa, makazviona? Hakuna chakabuda. Isu muhurumende yedu hakuna munhu achabviswa paancestral land yake. Zvekubviswa nechisimba, zvokubviswa zvisingatenderwi, zvakaitika kuKilonga, zvakaitika kuDhinde, zvakaitika kuUzumba, zvakaitika kuKondozi. We want people to be respected munharaunda yavo. Kana muchibviswa munotanga mataurirwa mapuwa compensation musati mabva ipapo, asi hakuna munhu achabviswa paanogara. Diamond muno hatisi kuzobvumiza kuti diamond ribude kana tisati takutendedza kuti riitwe polishing, cutting muno maMutare. Mabasa anofana kugara maMutare, polishing ngaitwe maMutare, makambani ngaitwe maMutare, todzora zvinhu maMutare. Kwete kuti diamond raenda kuDubai, rinoenda kuAntwerp. We want diamond in this country. Shinga mshandi shinga. Yellow. Nozviona ukaenda kunana Nyanyadzi, ukaenda kwose vanhu vari kutambura, vanhu vari kushupika, but maresources edu ari muno. Isu tichipinda ana Keshovhani ngavadzoke, vana Pepa Mill ngavadzoke, vana Bondi Maeva muno ngavadzoke, maforestry companies aiva muno ngavadzoke. Togadzira nyaya yekuti macadamia nuts aitwe muno, kwete kuti abude asina kuprocesswa. Upfumi hwozara muZimbabwe muno. Shanduka muZimbabwe. Vedu ndiudzei kuti muri kunovhota here? Muri kunovhota here? Mvura yakuuya vedu, mvura yakuuya. Toda kutenda Mutare, toda kutenda nerudo, toda kutenda nekuuya nemufaro. May God bless you. We thank God for this. God bless you. I love you. Let's go and mobilize. Let's go and mobilize. Let's go and mobilize. Thank you. God bless Zimbabwe. God bless Africa. Thank you, Mutare. DJ Tesco Drive, Triple C, Citizens Coalition for Change. Hatimire patiri papo vanhu veshanduko tinonamata ndizvoka. Ngatipata kutenda president vedu murina muridzoka. Panguva ino ragati pisa heti dzedu tinamate zvifambi zvakanaka. Vadziwande Mwari wakumsala kudenga tinokutendai muzuva ranhasi. Ndimi maona zvakakodzera kuti president wedu baba Nelson Chamisa wauye muSakubva Stadium. Tinokumbira kuti wadzinge mweya waID, mweya weumhondi, mweya wekuparadza,
mweya usikadi vanhu, mweya wakuti zvinhu zvirambe zvakashata munyika. Saka Jehovha wakumusoro kudenga dai mavagonera, mavabvisa pachigaro muzita ramambo Jesu muponesi wedu tumwarichiti haleluya. Yellow, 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 yellow. Yellow, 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 yellow. Very good, Roger. I want Masaka.